Makadii ambuya? Tinosimba, makadini zvenyu? Tiripo isu, ari sei matare? Aiwa, matare ari nani chose. Handiti ka? Toti makorokoto egoretu. Aiwa, tinotenda musika vanhu nevadzimu vakatitendera kuti tirione tiri vapenyu. Tinotenda. Tiri kuona nhasi vakawanda vanoziva kuti ambuya Zarura Masango vanenge vaine dare ravo vari mumba. Nhasi tiri kuona tapinda murenje. Zvakamira sei? Tingati gore nonga tikazvitarisa ratanga, zvinonzi gore rega rega rine zvaro. Rino tiri kuda kupatsanura kana kuti tizivisane mafambire enhano tichipinda mukati memasango, kuti munei tiri mukati memasango, nokuti ndimo matinoenda kunopira kumadzitateguru edu. Hongu. And kana muchiti kupatsanura, munenge muchinyatsoti chii ipapo? Ndiri kuedza kutsanangura kuti zvatinopinda mumasango pane miti mikuru mihacha yatakatarira, ndiyo yatinopira. Uye gore richitanga saizvezvi tinoenda kwavari tichinopirawo kuita kuti zvatinochemera vagokwanisa kuzvitarisa. Ipo pakuchemera apa ndikunzwa muchitaura kuti muhacha. Pane miti here inonzi iyi ndiyo inochemerwa, kana kuti munhu muti waunenge wangoona uri padhuze newe ndo waunongochemerawo? Miti iyi yakasiyana, asi kusiyana kwayo kusiyana zvekare kunobviwa. Kana ndichitaura nayo kuti kunobviwa, kune vamwe vasiri vana veZimbabwe, kune vamwe vakatobva Malawi, vamwe vakabva Mozambique, vamwe vakabva Botswana, asi vanogona vachitandarira vari muno. Asi moziva kuti maitiro kana mabatire atinonoita kana makumbiriro ndokusiyana kwemiti, nokuti vamwe vanochemera pamutsonzowa mabva kure, vamwe tinochemera pasi pemuti mukuru muhacha tisu vemuno vemuZimbabwe, kwoita kuchemera pamizeze, kwoita vanochemera pamionde, kwoita vanochemera pamukute, kwoita vanochemera pamuunga. Zvinosiyana nekunobviwa. Hongu. Zvino vamwe vazukuru venyu vava kugara mumadhorobha, miti iyi hakuna, saka vanochemera pai? Ah, Ngatiti chandinoziva zvinonzi ngatiti kure kwega dare rake kusina mutsubvu. Ngatiti dare rake riri kubatwa ari kunze kwenyika kuchando uko. Zvino anoenda pamuti upi? Nekuti uko pamwe vanenge vachisima mijakaranda. Chazvinoita kune vari kumhiri kwemakungwa, chavangashandisa mafembo kana upfu, handiti? Ndosaka kuine madzisahwira ndoti endaivo nedare rangu munondichemera kumasango, nokuti mukati menzvimbo dzavari imwe miti inotonetsa, nokuti havazivi nzvimbo kuti munzvimbo yatiri ine chii nechii, handiti? Asi mafembo aunenge uinawo iwayo anokwanisa kuchemerwa, sahwira apindawo musango, mokurukura pamwe chete, dare rako rinodavirwa. Hongu. Alright. Tichitarisa mabasa aambuya Zarura Masango, tingati matambudziko avanobatsira navo vazukuru vavo ndeapi? Matambudziko atinobatsira, pane utenda kana kuti urwere. Asi paurwere pane urwere hwakati wandei, kuine kudzimbikana kwemudumbu, kunyanya maronda emudumbu anenge atiremei, kwoita zvekare mwe mudumbu mokuti munorwadza muchirira, chero ukadya asi kurira hakuregedzi, kwoita zvekare kuti dumbu rinogona kufufutirwa une nzara kana kuti hauna, wagutisa kana kuti hauna, kwoita zvekare dambudziko remusoro, kwoita zvekare dambudziko remakumbo, vakatsingwa vaya. Kune kurwadza kwemakumbo, hongu anorapika, asi ndiri kutaura vane zvipotswa kana kuti vakatsingwa. Iri ndinoti idanhiko ratinokwanisa. Ndofunga mamwe mabasa kana kumwe kubata ndakamboreva pamashure apa, ndatsanangura zvandisina kumbotsanangura. Okay, zvimwe chete zvine zvamakambotsanangura kumashure, panogona kunge paine vamwe vazukuru venyu vari kukuonai kekutanga pazuva ranhasi. Kune vamwe zvekare vane dambudziko rokubatwa musana, kunyanya mahombarume kana kuti vana baba, tinokwanisa kuvasunungura kuti varambe vachirarama vachifara nemhuri yavo vachienda kumberi. Kwoita zvekare vanochema uchiko, vana amai vanochemera vapwere. Kwoita zvekare kune anotaura kuti aiwa, ini ndanzwa nokungobara vanasikana, asi zvakundipa dzudzo mukati medumba, ndakudawo mwana mukomana, ndinozvikwanisa zvekare. Kwoita dambudziko revaya vanoti Mumba mangu hamuna kugadzikana kana kuti mumba mangu hamuna runyararo. Ndinokwanisa kuita kuti dzimba dzenyu kana kuti misha yenyu imire zvakanaka. Ndanzwa pakuuchika apa muchitaura, vanhu vanouchikwa madzimai chete here kana kuti nevarume? Munhu anoshaya mbereko murume chete, mudzimai chete? Zvinozotariswa mukuburikidza kwokupinda mukati medare kuti ndiani ane dambudziko, nokuti pamwe pacho pane kunyanya kuva naamai, kune dambudziko rimwe rinogona riri resari chairo, unotadza kubara mupere. Kwoita rimwe nyora chaidzo dzinogona kutokupedzera vana. Saka tinenge takutarisa kuti dambudziko riri papi uye torigadzirisa sei. Hakusi kungotanga kuti hakukuuchika, pane zvatinotarisa nokutarisira kuti zvinenge zviripo. Hongu. Tichidzokera panyaya yekukumbira, pamatanga kutaura mbuya muchitora nyaya yekuti munhu anonokumbira pamahacha, makumbiriro aya akafanana here, anosiyana here? Ende kana uchienda uchinokumbira, unenge uchikumbirira chii chaizvo kana uri munhu wenyama? Chekutanga tanga, uchipinda munzvimbo, unochemera kuvaridzi venzvimbo. Zvinonzi dunhu rega rega rine zvaro, riine zvikara, riine mhuka, riine mhondoro dzemo kana masvikiro emo. Ndo chekutanga, unotanga kupira varidzi venzvimbo yawapinda. Kepiri, wochemera kune vekwako iwe unenge wakatungamira kana kuti iwe uri kuchemera, kuti vakwanise kuita sungano kana kuti vakwanise kuti chaunochema, vene venzvimbo vakakutambira vanokwanisawo kuzokubatsira kuti vekwako vazive kuti zviri kuitwa zvatenderwa. Hongu. Kwoita kuchemera kumachembere, ndo atinotanga, nokuti tinoziva kuti machembere ndivo vanokura nzira, ndivo zvekare vanobvisa marara, nokuti mhere yemukadzi ndo inokurumidza kunzwika. Ndo vekutanga kuchemera. Uchibva ipapo unoenda kumachangamire, uchibva kumachangamire woenda kumadzisekuru, uchibva kumadzisekuru woenda kumadzitateguru, uchibva kumadzitateguru woenda kumagombwe, uchibva kumagombwe woenda kumasvikiro, uchibva kumasvikiro takuenda kumhondoro, dzatinoti ndo dzisingatarisi kuti muyera tembo here, muyera nzou here, muyera soko here. Tinongoti ani nani achema vanokwanisa kuuya vachinunura. Handiti aiwa, taita karombo rakanaka, muhacha uripo. Isusu sevazukuru venyu hatidi kungoudzwa, tinoda kubva taudzwa kunzi kana uchinge wasvika, zvaunosvotanga kuita izvi ndezvizvi, muchibva matiitira, kuitira kuti kudzidza kweduka kubva kwagara kuri kumuhana medu nemupfungwa medu, kuti aiwa, ambuya pavaitaura paya vachiti kana uchinge uchikumbira unokumbira uchifamba nemadanho akadai, so ndiwaya imubva mavaratidza makumbiriro acho azvinoitwa. Ndinotenda. Sango, sango kani, sango gara ndega, sango, sango kani, musango gara ndega, vadzimu ndinochema, ndere musango ndibatsire, ndinochema changamire, sango, sango kani, aiwa tateguru, tendesai nzira kane, famba kwangu kunorema, ndinochema sango kane, aiwa changamire, ndinochema changamire ka, ndochema vadzimu kane, ndere musango, sango kane, aiwa ndagombera, aiwa kani ndinochema ka, chema kwangu ndidavire, aiwa changamire, urombo, urombo kane. dzatouya takatakura, ingava mhere yezvichemo zvatauya nazvo, asi muchinoona tichinoomba ka tichinokumbira takamira semhere yenzou kuti motidavirawo mowadzanaka, nokuti tinoziva matunhu enyu akatikoshera. Ndimi munonzwa kuchema kwaani nani, ndimi munotura kuremerwa kwaani nani. Tichichema zvekare kwamuri machembere, imika munobvisa marara, ndimika munotanga kukura nzira. Zvinonzi kunyange pari paruvazhe chaipo munotumira kunyange vana garadziva wani vanouya nemumhepo, asi tinoziva kuti kutenderera kwechamupupuri marara anobviswa pamusha wochena. Tichiuya kwamuri machangamire, tinochemaka kuti ndimika munomira kunyange mukati mehondo pazvinorema, kuchema kwedu ndimi munouya monunura. Tichiuya kwamuri imi madzisekuru, ndimika makadai kutevedza matsimba echinyakare. Tichichema zvekare kwamuri imi madzitateguru, imika magombwe nemasvikiro pamwe chete nemhondoro, muri mukati memasango, muri mukati memaninga, imika muri muhova dzemvura, kumativi mana kwose kwamungadai muri, motitarirawo sevapwere. Tauya kuzochemera gwara, tauya kuzovanzwa, tauya kuzonunurwa. Zvino zvichemo zvotochema kune vapwere, vamwe vari mhiri kwemakungwa, vamwe vari kumativi mana akasiyana siyana, vamwe vari mukati memasango, asi vanochemera gwara, vanochemera kununurwa. Asi tinoziva kuti makare kare kunyange nazvino tinouya tichinokotamaka pasi pemuti mukuru, ndipo paichemerwa kunyange nemadzitateguru edu, kuti aiti kunyange achichemera dova, kunyange achichemera donhodzo, ndimi maikwanisa kudzikisa, asi ndimika maichema zvaidavirwa. Nhasi ndo matsimba tiri kuronda. Hongu, tinoziva tiri mhwere, pamwe tingagona kucharika kana kuita nepasipo, nokuti hatina gwara rakazara, hatina madzimbuya kana madzisekuru akagara pasi akatidzidzisa rechinyakare. Asi tinozofara zvekare nokupembera kuti makuuya muchikurukura, kunyange pava mupwere ane mukaka pamuno, makukwanisa kupa gwara. Ndiro rototevedza, ndiro ratinenge tichikumbira zvekare kuti zvichemo zvese zvatachema naiwoyu muti mukuru motitakuriravo kuchema kwedu, nokuti hatina patakamboringa tikaona tichiti rimwe bazi rakaoma rimwe inyoro, asi unongoramba uri muchechetere. Zvino kana zvichemo zvedu muchakwanisa kuzvitakura, ndimi munoziva kuti munozvikumikidza sei kusvika kuna musika vanhu. Ndiro ratachema nokukumbira sevapwere. Nokuti kupedza kukumbirira kwega kwega kunofanirwa kuiswa mavave, zvoreva kuvabvisa vonyota pamwe chete nemafembo kuti ridavirwe. Hongu, kana pasina zvinokwanisika, asi inhanho yatinoti zvinofanirwa kunge zviripo. Wawanawo chawabatisa kuti ndasvika pano, asi muchaona neizvi, nokuti vene venzvimbo vaya pavanoona mukati menzvimbo yavo yakanyorova ichinhuhwirira mafembo, voziva kuti kune mhere yaridzwa, vanokwanisa kutidavira. Tichitarisa pakukumbira apa, ambuya, tichikumbira kumadzitateguru ako, pane vamwe vanoti isusu tinoenda kumapfugamo kana kuti kuchechi, panofambiswa sei ipapo? Chazvinoita, hakuna munhu asina dzinza rake. Hakuna munhu anoti hakuna vadzimu, ndinorambana nazvo nokuti kubvira tisati tazviziva kuti kune chinyakare, taingonzwa chinzi vadzimu vatifuratira. Kutoreva unotovaziva chero uchinamata, nokuti ini ndikaramba chinzi ndiri mwana womuera nzou, ndichingoramba ndichibvunza une here, ndichiti nzou, zvotoreva kuti uchirimo mudzinza, hausati wasiya. Hongu. So Nokuti chivanhu chiriko, chero kanzi waenda kumapfugamo zvinengei. Tikatarisa kuti vakuru vedu kana vanin'ina vedu kana hanzvadzi dzedu dzinoparara sei, pachitsvagwa rukukwe hunotanga hwawaridzwa. Munoziva here kuti rwakamira kuchivanhu rukukwe? Kana tazviramba, hahuchatotsvetuka nokuti hakuna basa. Noti mukatarisa zvekare, kuuya kwedzimu rinotoda rukukwe ihwohwo hwakaenda nemunhu, mvura yakanopararira parukukwe ipapo. Ndo hwatinoti zvekare dzimu rikaturuka nhasi richada kunogara ipapo. Saka hatina kusiya chivanhu. Hongu. Saka toti mudzukuru haagone kukumbirira sekukumbirira kwamaita uku, anokwanisa here kuuya kwamuri oti, "Ambuya, inini ndatiwo regai muye kuzondibatsira ndichikumbira kuvadzimu vekwangu"? Hongu, zvinobatsirika. Zvii zvaanofanira kuita kana achiuya kwamuri? Chaanokwanisa kuita, anouya nemafembo ematare, ouya nerukweza, ouya nemapfunde, ouya nemavavi. Izvi ndo zvatinokwanisa kuti tinenge tichikumikidza, tichimuzadzikisira neye achitevedzera, achiona mafambire enhanho ataita. Ndoziva kuti mati mazwi amataura kana kuti mazita amataura, zvichida kune dzimwe nzvimbo vane mashedzero avanoita. Kana muchitaura kuti mavave, kana muchitaura kuti rukweza, munogona Kana kudzokora here muchitaura nemamwe mazita anogona kunge achizikanwa nevamwe Kana vanhu? Ndichitaura zverukweza, ndiri kureva zviyo. Ndo rukweza. Kana tichiti mavave, tinoreva doro. Kana tichiti mafembo zvekare, zvinoreva bute. Alright, padoro pane type here apo? Hongu. Rakamira sei? Nokuti togona kuzongoyaka. Kune maskadi, ndo amajaira titaure zvamunonzwisisa. Kuine masupa, kuine yamunotinyatiya. Chinozoita kuti izvi tizvitevedzere inhau yokuti mukatarisa kwatiri kuno, hatisi kumaruva kwakareruka kuti tinonokurunga, asi tinoedza kutovakumbira kuti hongu, takuvigirai zvechirungu izvi, tinozvazi, asi kuvavarira. Hongu. Zvinonzi ukaita zvinhu uine shungu, unokwanisa kudavirwa zvekare. Hongu. Tichitarisa kupira uku, tingati kudhonza mweya yakaipa here? Kana kuti, nekuti tinoziva kuti vamwe kana vakutaura kune dzimwe nzvimbo vanenge vachiti zvinhu zvamuri kuita izvi kusumudza mweya yakaipa kuti igonetsa vanhu vedzinza. Chinonetsa, hatinzwisisi, uye zvekare hakuna munhu anonzwisisa nhau yaasiri. Asi vapinda muchivanhu chakachena, chiine gwara, hachina maipi. Nokuti muchiona kusanzwisisa chivanhu, ukazopinda mazviri, vanhu vazhinji vanoti munhu anoita chivanhu muroyi kana kuti unouraya. Munozvinyepera. Chivanhu chakazara. Nokuti kana chiti munozvinyepera, munzwisise, ndokudzoserai pamashure kuti tichikura kana nazvino zviriko kuti kune nzvimbo inonzi tinobika doro romukwerere, asi mukatarisa mvura yapihwa kuvadzimu inonaya musi wayapihwa kana mangwana acho, asi haisarudzi uri munda wemunhu anoinda kumapfugamo here, kana kuti munhu anonyengetera, kana kuti ndevapira. Saka zvoreva kuti vadzimuka variko. Ko vadii kunyenyeredzai? Wadii kunomira pakati pemunda wati mvura inouya nokuda kwokuti yapihwa nedoro, musauya mumunda mangu? Saka ipapo batai miromo yenyu vasingazivi, nokuti zvinonzi seka urema wafa, mangwana zvinoya zvogara pauri, nokuti hapana akakumbira. Zvinonzi dzimu rinouya rega, harinei kuti une pfuma kana kuti hauna. Unogona kutaura kati, asi ivo ndo vanoziva mamiriro avanozviita. Hongu, vazhinji mukatarira kuti tiri kutambura pamwe pacho mazvokuda. Iwe hautangi kuramba vadzimuka, iwe wakazvarwa mudzinza raingorohwa ngoma. Saka kunze kwokuti hako kana uchiziva kuti kune kwawakabva, ukanyepera kurehwa mudzinza risiri rako, asi kana uchingori wedzinza iroro, magumo acho ndeokungoendako. Ndosamuchiona Kana zvanetsa sedzinza, unonyengetera asinganyengeteri, anozvinzwisisa kana asingazvinzwisisi, munonopfugama mese mugoombera mumba imomo kuti tazvinzwa, tisunungurei. Unenge uri mumwe wevamwe vari papi, vari ipapo. Saka pamwe pacho miromo yedu ngaizive zvainoreva, ngaizive zvainotaura, uye ndizive kuti handina kuguma kurarama nhasi, ndinoramba ndichirarama. Saka pamwe pacho dzidza kana hongu havasi vose vanozvinzwisisa, asi paunoona pazvinoitwa dzidza. Hanzi panorayirwa mwana washe newemuranda uteerere, nokuti mangwana zviri kwauri. Zvakangofanana nerufu, kwokuti muri kuchema kuti apa pane nzara, pane nhamo, asi mangwana inenge iri pauri. Saka nhau yevadzimu haisi yekushoropodza. Ndinoti hangu ndikuyambirei vese vanoita chivanhu, kana vanopotehwa, kana vanosvikirwa, hapana anopenga, asi zvinhu zvinongouya uchida kana usingadi, asi chikuru kuzvigashira kana zvakachena. Uri munhu mumwe chete mumhuri, zvingaite here kuti uye uzokumbirira dzinza rekwako, kusanganisira neavo vanenge vachiti ha, isusu zvechivanhu sekutaura kwamanga muchiita, isusu izvi hatichazviita? Hongu, nokuti ini ndinongochemera kakuti mhwere ndedzenyu idzi. Ipapa hapana mushonga unobatwa apa, kungochemera sekupfugama kwandakaita ikoko. Vanotodavira ndichitaura saizvozvi, vanenge vakaringa, vakatarira, vakateya nzeve kuti auya kuzochema chii chanetsa, haangangodzokeri. Ndinotosvika ndokumbirira kuti nditarirei, kune mwana wenyu Rujeko wanetsa, asi ari kukurambai. Imi ndimi munoziva mataurira muchaita kwaari. Handina kunoti indai munohwisa kana kunoranga, asi imi semubereki anoziva kuti akabara, endai munoranga, nokuti mhwere ndedzenyu. Ini ndaita mupwere kana kuti ndaita mucheche, asi tungamirirai. Asi chii chinomboita kuti vana veDzimbabwe varambe midzimu kana kurasa chivanhu? Chekutanga, urombwa, uroyi, godo neshanje zviri kurema muvana veDzimbabwe. Havafariri kuti nhasi tiri kuenda kunopembera kune chakanaka chaitwa nani. Kunyange ivo vacho vatiri kuti tinopotehwa, tinotori nedambudziko chatinogona kushoropodza. Tadii kumboenda kana kumbobatana semasvikiro kana kuti sevapotehwe, handiti? Totevera katopiwa gwara, nokuti hakuna musha usina sahwira. Ndiwo aripo pakununura. Ndogona kuti nhasi ndiri kugona, asi sahwira kaichatigadzirisa apa. Saka zvikashayikwa izvozvo, unokwanisa kuzvinzwisisa nokuzviteerera nokusazviramba. Hongu. Pane here matambudziko angauye kumatare, obva anzi a, isusu dambudziko iri hatirigoni, enda kumachechi unobatsirwa? Kazhinji kwandinoti ndiko kunonyanya kupedzisirwa kuendwa, kuchivanhu, nokuti vazhinji vacho vandobva kumapfugamo. Nokuti kumapfugamo pakauya dzimu nhasi richidzvova kuti ndini sekuru, vandotanga dzi tinoimbirwa kutanda mudzimu namashavi, asi sekuru vanoti bode, ini handisi mbwende, handitanyangihwi. Wandidzinga nhasi uno, uri kuti uri kuprofita, handii ndevekwako vari kutaura kweni, wandirambidza sei? Vanogona kutoranga homwe yavari kugara kuti iguhwe rutsoka, isaramba ichitevedza ikoko. Asi zvinga kune vamwe vanotaura chokwadi, avo ndinokutendai kwamuri mose munokwanisa kuudza munhu kuti aiwa, ini handikurambidze, asi enda unogadzirisa nhauhwa dzako. Munokomborehwa nokuti hamuna kudzvanya matouraya. Ukaona munhu uchidzinga chauri kuona chakanaka, wochidzinga, ziva kuti wauraya upenyu hwese anga achigahwa nedzimu nevamwe vanga vachifanirwa kununurwa nemunhu iyeye. Munenge makanganisa. Saka zvaungaite ndezvipi? Ngatiti mudzimu wasarudza iwewe, uri kumapfugamo ikoko, asi iwewe semunhu uri kungonzwa kuti a, inini zvemidzimu izvi kana zvekuswera ndichifuga machira aya handisi kuda. Zvii zvaungaite kune vedzinza rekwako uchitaura kuti a, inini hongu mudzimu wandisarudza, asi ini handisi kuda? Chekutanga, unotanga kutevedza zvinodiwa nevadzimu vako. Inosvika nguva yavanokuudza kuti sarudza chakakurerukira, asi chekutanga waronda matsimba vanodai. Haungotangi nokusarudza zvaunoda, asi unototevedza zvavanoda, vozokuudza kuti zvawaita ndazvinzwa, chisarudza. Kunyange mukabvunza vese vanopoterwa kana kuti vanosvikirwa, vanokuudza kuti yakasvika nguva yekunzi sarudza chauri kuda. Vadzimu havapo pakudzvanyirira kana kuti zvatiri, vane nguva yokutoti unofanirwa kuitawo zvinhu zvako wakasununguka. Hongu, ndosaka muchiona vamwe vanozonzi vakubata vari kumapfugamo, asi mukatarisa mavambo nekwakabviwa, vanotokudza kuti takaenda tikanochemerwa kumuhacha, vakazouya vachiti achinda mutendera ngaachienda ake kunofuka mafuko machena. Zvakaipirei kana kuti zvinopa dambudziko rei kupisa machira emudzimu? Kuipa kwaro, pekutanga unogona kuzvipa nhamo yokuti kana chekukanda mukati memuromo wako hauchiwani. Chepiri, unogona kupenga. Chetatu, unogona kubara vana zvirema. Chero sabara kuti unogona kutoenda kumwana wemunin'ina kana iwe kutopeteka, unogona kustroka zvekare. Saka zvine murango yakawanda, kana kuita denda risingazorori kusvika wagadzirisa. Midzimu iyi inouya nenzira dzakasiyana siyana. Ndezvipi zvingatange kuitika kumunhu vedzinza vagona kuti apa kapa panogona kunge paine chivanhu? Chekutanga, akutanga uri mudukwani, unogona kutanga kutonzi mwana uyu ane musikanzwa. Kepiri, unogona kuroteswa mwana iyeye. Ketatu, anogona kungotaura kuti akasvika pamuri anogona kukuudza kuti, "Ah, ko mukoma Robi, muri kurwara nemudumbu, munopora, regai nditore vhiri munanje." Handiti mwana hazvizivi. Ndezvimwe kuita pambo kuti kunyange muchiita nyaya sevanhu vakuru, anotouya odavira, otokupai gwara kuti iwe usavenga nhingi, hana chanoziva, iwe uwirirana nanhingi, uyu akaipa, usawirirana naye. Uchikura, makope anokutungamirira. Pamwe pacho unogona kuti zvandiri kuita hazvisi kunzwisika, pamwe ndiri kuda kupenga, ndiri kungotaura. Unogona kutanga kungotaura wega, handiti? Ndezvimwe zvezvimwe zvinoratidzira kusvikira vazosvika panguva. Haisi yose midzimu inodzvova. Ndoruregerero huri kunetsa vazhinji, anoti hatombonzi vachidzvova. Kudzvova kusi kureva ndokusvika kwedzimu. Kana ngozi inodzvova, kana chikwambo chinodzvova, kana muroyi anodzvova. Saka musati kudzvova ndokusvika kwedzimbodo, asi batai mazwi nemashoko anenge achihwereketwa. Kosei midzimu ichitengeka? Zvazvinoita, vanoenda votokumbirira kuti nhaiwe, taonezvi, zvinongoramba unyerere here? Ko wadiwa uyewo wabata neni, tomboti ndini, hazvinei, ndinoda kufamba nemi, musandisiya, asi ndakuisawo gwati rangu iri kuti batai neni serubatiso, mumbomira neni, handiti? Mudzimu paunoomberehwa, kana wakapusa unotocheuka. Asi unozozviona wakutoshandiswa kuti bodo, zvandiri kuitiswa handizvo. Ndipo munozonzi vakanditsipika kuti ari kundishandisa mabasa asiwo, ina handiiti izvozvo, asi unenge watomboshanda. Ichi chikana pane chinodeura ropa hachimirika, nokuti vadzimu. Ndopamunozoona munhu angona kutanga kupenga. Onzi, "Ah, akapengeswa ndizvo zvake zvakabateka." Mumwe wacho kana anga aine mabhizimusi ese anoparara. Kunyange kune mumwe kuti akatobata kuti haafi akagara neharanga. Mumwe anotongoudza kuti inini ndinofanirwa kungoramba ndichimhemhaira nenyika. Asi pachinosuduruka chacho dzimu racho rawakatengera, nhamo ndeyako, ende hauna zororo. Nguva yako zhinji ndeyekuchema. But hazvikanganisi here vamwe vedzinzawo zvavo? Zvinotokanganisa. Ndosaka izosvika nguva yekuti munotorovera musoro pamwe chete kuti muchitsvaga kuti chii chanetsa, chii chiri kukonzeresa kuti hakuna kana mwanasikana anogara mukati memba. Ndopamudzi madii kumbofamba, ndopa wakabata iwe anobvuma, nokuti haatangi nokubvuma. Asi kana chinozoitika, iye pachake nyakubata ane nguva yekuti anotosangana nematambudziko okuti haana zororo, kana hope chaidzo haadziwani, kana ruvato hauwani, nokuti ukaona chawaishandisa chikasuduruka, kana kune vawakaparadza vanotouya kwauri, wakatiparadzirei, tatisina mhaka newe. Hongu. Aiwa, tinotenda. Pane here mamwe mashoko amungade kudzidzisa vazukuru venyu pazuva ranhasi, takatarisana nedare ratatanga rekukumbirira? Hongu, inini chandingakuudzai ndechekuti mudzimu hautukwi. Chero ukachema vakasakudavira, tsvaga mazwi ane udzamu anoita kuti ivo vakwanise kuturuka. Uye kana uchikumbirira, harisi dambe rongoti ndoda kutongovaudza kuti aiwa sekuru, munditarire izvozvo, tasaione vamwe vari kutoshanda, vamwe vatotsvaga mabhizimusi, vamwe vatovaka dzimbodo. Zvipe nguva yekudzamisisa pfungwa dzako nendangariro, wochireva uchiratidza uri mwana ane hunhu, uri mwana akuziva kuti chaari kuchemera chinokwanisa kudavirwa. Uye zvekare tisafarira kuti ndakaona mumwe achizviita, ndonzira ndoshandisa. Pakufamba zvishoma nezvishoma vekwako vanokudavira. Uye pakukumbirira apa, ziva kuti vari pauri machemberere, machangamire here? Nokuti chekutanga kumunhu wese ane dzimu chinotanga kuuya makope kana kuti hope. Dzauya dzinotokuudza kuti mumwe anogona kuti ndinoziva kuti makope anouya kwandiri kunouya muchembere asi ange achingondiratidza makwenzi kana kuti ane nhau yaanenge ndongoona akamira mberi kwangu kana anouya achimira pachinga. Ziva kuti ndiye munhu wari kufamba naye. Kwete makuti ndangoona kwauya varume vatatu vaine tsvimbo, ziva kuti ndo madzisekuru ako ari kuuya. Handiti izvi zvinhu zvokuti zvinotoratidzika uye zvinhu zvinozadzikisa. Saka kuchichema kuti hongu handikuzivii, asi ndipei gwara ndizive kana vasati vauya vachiratidza, ndizive kuti ndimi chaivo vandiri kukumbirira kana ndimi chaivo makauya mukagara pandiri. Hongu. Sorry ambuya, ndombokudzosera kumashure shoma. Ndinonzwa vamwe vachitaura kuti semawiri anenge achida kuita mudzimu pahomwe yaunenge uchiuya, vedzinza vanogona kuti munhu yakutopenga. Vamwe vanotombotorwa vachinoiswa kuzvipatara zvinogara mapenzi nekuti unhu hwavo hunenge hwakutorwa sevanhu vanopenga, nekuti zvavanenge vachitaura nezvavanoti ndiri kuona kana kuti ndiri kunzwa zvinobva zvanzi uku ndokupenga chaiko, zvokuti anenge vapedza vakutopiwa mapiritsi ekukotsirisa aya. Chazvinoita, kunyange kwacho kunonzi kuzvipatara kunotsvetwa vanhu vanopenga, munoziva here kuti vanhu ava vanototarira kuona kuti mazwi ari kutaurwa ndeekupenga here kana kuti pane munhu mukuru? Nokuti muzive, pese panotaura dzimu, uso hwamuri kuona pandiri kana dzimu rasvika zvakatosiyana. Kunyange asingaziva, ndikuti munhu akapfekwa uyo achisiri ye watinoziva. Saka munofanirwa kutarisa kuti hongu chasvika, asi mudzimu otaura kuti regai ndikuudzei ndini nhingi, asi kana musingandivimbisiki neni, regai ndikuratidzei nesimba rangu pane zvandinoda kuti muone. Mazvinzwa? Ndo zvinoita dzimu, rine nguva yekutoratidza simba raro kuti inini, kuti muzive ndini chaiye, ndichakuratidzai nenzira idzi neidzi. Kana uri mudzimu waiswa mumapenzi, unogona kutotanga kurapa vari kupenga vacho, woziva kuti aiwa, uyu watabata hasiye uyu, tatokanganisa. Ndosaka muchiona kunyange kumapfugamo dzimu rikatosvika vanotoisa tsvimbo pasi nemagemenzi avo, ototi aiwa, svikai, mati todini, nokuti vanoziva. Saka kunyange ivo vakatiudzwa kuti vanhu vakadaro vanotouya, asi chavangaite vanozvipa nguva yokubvunza vachida kuona kuti uri kuzviitisa here, kupenga here, kana kuti pane chapfeka pauri. Handiti mashoko enyu ekupedzisira pazuva ranhasi, ambuya, kuvazukuru ndeyekuti chii? Ini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vana veZimbabwe, chinyakare nofunga iko zvino mukatarisa chawanda kana kuti chazara. Ipapo pakuzara, iva mumwe wevamwe anenge aripo upiwe gwara, nokuti kumberi kwatiri kuenda ndiyo nzira haife yakasara, nokuti takauya iripo uye ticharamba tichiisusukidza. Hongu, zvinogona zvisiri kwako, asi mangwana ziva kuti zvinenge zviri kwako. Saka paunoona zvichiitwa, tevedzera, nokuti hakuna anoziva kuti ramangwana rake achaguma ari kupi. Uye zvekare ndingangotsinhira zvishoma, ndikupei rumbo rwokuti muchazorangarira kuti "Ah, zvaimborevei." Musati matipa kambo, ambuya Zarura Masango vanowanikwa kupi? Vanobata matare avo vari kupi? Ambuya Zarura Masango vanowanikwa muHarare, vari kuGlenville 7, ari manewstands ekwaMude. Iko kunowanika. Kana waakuzoda kuziva hausi nhamba, unenge wakundibata. Chinoita pamwe pacho tisakupai, havasi vose vane mweya yekubatsirwa, havasi vose vane mweya yekuda kununurwa. Hongu. Handiti? Aiwa, tinotenda. Enderai henyu mberi, ambuya. Ndimi zvenyu vari mugomba, ndimi moramba kudaira, haiye oye. Vari mugomba. Moramba zvenyu.